Gut. Ah, so my phone didn't get a flight mode. Can I talk about this? I'm not sure about that. I'm not sure about that. I'm not happy. Kind of what she? No, Bamna, I'm not sure about that. In it? Ah. In the chair, I'm not sure about that. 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 I'm not sure about Dai kurukunzi inini ndiri involved. Ndini ndiri kuvabatsira kuti vaite zvekuvaka imba. Handiti dai kurukunzi pane zvangozva ndiri kuita pane pandapinda. Munoti shuwa imimi, alright, zvekuti yakapindwa umo muzasi makaitwa pink uko ndeko yellow. Alright, tombozvibvisa. Tombozvibvisa. Ko inini ndaizosiya sei vachiita asbestos. Handizivika. Ai ndaizosiya sei vachiita asbestos vachiita imba yakadai so. Ini ndaigosiya sei vachiita asbestos kudai. Imi basa ranoita panapa muno. Alright. Apo vanhu vari palunch. Yempindi. Ah, yempindi. Ndatozoona kuti chiregedzai kuti saka nditaurirei kuti inini ndaisi kana kuri kunzi ndiri involved muri kuti hanzi ndine zvandiri kuita ini ndiri involved ndaisiya sei vachiita zvimarata zvakadai so izvo vachiisa asbestos isu tichigadzira zvakadai pano handingadai ndakapindira ini ndakataura kuti aiwa mukoma suma house yenyatsoivakirei nyatsovaisirei roofing yakanaka chaivo vaisirei chromatic ii muri kuziva wani kuti ii handi muri kuona ndozvandinoita panapa handi mungona esa anogadzirwa pano ka aya anogadzirwa pano apa a uyo muchini utora apo unotobudisira design yauri kuda kuti apa uri kuda IBR kana kuti Q-tiles ayanenge akaita kakupenda penda iyi kala ari redi kala ari redi yatinayo iyi traffic green uyai kwete kuramba muchida kundibata nzira panyaya dzenyu izvi i frosted grey ndisi tega tinoiita iyoyo mukatozonzwa vamwe vanoti hei vanaye its fake isusu ndisi tega kala ari redi irapo traffic green futi uyu ndo mushini uyu ichi in real time kaka chotofamba chotogadzira chotoburitsa icho chichi munhu akamira apa hatina kwatinozvihodha hatina kwatinoimporta i lime sandstone ichi kakaita crema handi muri kuona moda kuti hanza huyai kuno muona apa ma outgoing orders aya vanhu vakatoita sei vanhu vakatomirira zvinhu zvavo vanhu vakatoisa maorder panapa zvinhu kungoorda unogona kuorda kana pawhatsapp number delivery tinoti delivery chinoita muno mukaenda pafacebook pedu kungofona number kana kuuya muno munhingirini matiri muno saimba munhu ndikuenda kubasa aiyo ndo basa ratine ndichitoita mumwe muchini unodiwa mumwe muchini unosota tarisai zvese tarisai handi muri kuona zvatinogadzira tega muno hapana chinombonzi handi mukona apa shiti ratinenge rakaita iyi marata hasati adi ndo hatinoisawo oburitsa zvatiri kuda
Motora zvicho kwadi kuti ndingave involved. Ndanda tushamisika kadai so. Pamunika navari involved muzvinhu zvakadai muno ndobikira shuwa chinda kubasa masuva ese. Inini mai guru munofana kuziyaka kuti inini inini kana kune munhu anomira nemi. Eh, ndimi ndosaka ndanda shamisika zvicho. Zvekuti chero mukoma paaimbonzwa kuda kuti apfungwa dzekuda kutanga kutora wechituku kuti ayo ndikuti zvoni kurukunzi dai kurukunzwa nengwani zvimwe zvinhu zvanenge afunga. Munoziva kuti inini chi ndine munhu anomira nemi. Yo ndozvisi. Asi ndangoti inini Musande associate. Zvekuti ma picture yo akutumira kuma family group vachinona zvakaikandwa. Ndiari kutovakisira nhingi. Izvo chokwadi ndichiita inini tichiita quality yakadai so panapa. Handa kunenda zvamuka ndinga kutozera. Ndemaindudza kumazuva ese ndoko munoshanda kuno kunai mbofungira nai mutaura kuti ayo bamunini kwavanoshanda kunga ava. Izvozvo zvekuti munozotsvaga address yepabasa pangu paitika nhingireni. Zvino apa pavada kuti chiinvest. Mirenzongopfuura ndokuratidzai mu office medu. Ndoma tinoshansa kuti seshowu. Ibe tikuto